We have no leaders but looter. Zimbabwe corruption is madness. I remain one blow, Mr. Blow, as I blow the corruption, mutilation. For my generation, hear me now. Shout out to Raspi. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers are corruption. See, we have no ministers in Zimbabwe because they appoint their sons and girlfriends. Mama, corruption. The police is brutal, the military is volatile. See, corruption. Every corruption in Zimbabwe. Hear me now. How can a whole nation with ministers last 15? Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje.5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika panapa muzora nhasi dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekusupporta platform yabantu. Platform yevanhu .5 Creative Studios anditika zvamanje ndiri kufamba nenyaya yaadvocate Nelson Chamisa hombe yavakavhura nezuro vakangonyora kuti say no to 2050, no to 2050. Vanhu vakauya nehasha, vanhu vakauya neukasha, vanhu vakatanga kupopota. Nyika yese haisi kufara zvamanje. Ndo nyaya yandoda kuti ndikuratidzei ndikuonesei. Vandisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number. Tinozifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga anoda kuvhundutsira vanhu handiti. Right, regai tipinde munyaya yedu zvizere, ndiyo iyo yamuri kuona kumashure kwanguyo yakanzi Advocate Nelson Chamisa, no to 2050, no to 2050. Mashoko aya haana kugara zvakanaka. Even namukoma hopo weching'ono vakasvika pakunyorawo kuti 2030 bo, but not 2050. 2030 habo ngavarowezva murero wavo, but not 2050. Ndo mashoko akabuda achitaurwa nani namukoma hopewo aya. MP Honorable Charlton Wende vakabudawo nemashoko achitaura kuti chakanwirwa chinhu ichi. Asi chakanwirwa chinhu ichi, chero mukandituka but chokwadi maakuchiziva. No to 2050. What about 2030? Padhuze apa pari kuitika zvinhu zvacho, pari kurambwa nemunhu wese kuti ngatirambei 2030. Iwo Advocate Nelson Chamisa rutaura kuti aiwa, say no to 2050. Regai tingoona 1-2 macomments ndobva taenda kuna baba tititoka. Baba tititoka ndo one munhu anosapota Advocate Nelson Chamisa zvekutodaro day in day out, but vauya nemubvunzo vachitaura kuti vakomana izvi ndichiri izvo here chaizvo zvamakuita izvi president. Ndoda kuti muzvinzwire mega baba tititoka vachiita sei vachitaurawo mashoko avari kutaura. Muri Zimbabwe mamuka sei kwese kwamuri. Ndauya panapa handina wangu mufaro wakawanda sichereke because of this short message yakanyorwa nemukuru nezuro vaNelson Chamisa vachitaura kuti say no to 2050. So zvinhu zvakanyanya kundibata ndezvekuti hapana kuzova nedudziro yakakwana because chinhu ichi chine katatu. Munhu akanyora seizvozvo chine katatu because isusu tiri kutaura kuti say no to 2030. Saka either munhu auya achitaura kuti iye wozouya kutaura 2050 iri kure uko isu tichitaura zva2030. So zvine kaviri katatu. Either munhu ari kutaura kuti 2030 yakanaka iyi haina basa ngavapinde but chatiri kuramba 2050. Then kuzouya kuti munhu anenge achitaura kuti no 2030 tapedza nayo iyi hatichaiverenga takuenda hedu ku 2050. Then kuzouya kuti otherwise munhu akanganisa kunyora
paanga ida 2030 pamwe azoisa 0 ayo azoisa inonzi azoisa 5 paifana kuisa 3 saka zvinoika 3 saka panoda kuti mukuru dai manga muchikwanisa madzoka manyatsorondedzera zvinhu zvenyu zvamanga muchinyatsa kutaura nguva ichiripo kuitira kuti tizive kuti zvakanangana nei because chatengeda tida kuziva kuti makanangana nei because nyaya iripo apa mukuru ndeyekudai so kana vanhu vachigara tichikutsigirai so tiri vanhu vane chivimbo zvakanyanya stereki mamuri because hope yekuti otherwise ndimi munogona kutiyambutsa mune zvimwe zvinhu inenge ichiripo. So kana mukangoisa mashort words akawanda mashort words atinogamuchira ende vanhu vanenge vachitiseka kunze uko vachitishora kuti Chamisa wenyu hana dhiri kuburikidza nemashort words akaita sewawa akafanana nachapwati munhu obva atongosiyana nazvo then hauchadzoki kana kucomment section kana kuti sei because pamwe pacho unofanira kuti auchierenga kuti vanhu vari kuti chii dhani kuti unongonyora chete wanyora ubva wasiyana nazvo because unosara wakati henga. Saka patiri kudawo dudziro kuti mudzoke mutaure kuti pamaireva kuti 2050 mamuchireva here kuti 2050 uyu ndio anoita ndiye asingabvumike but 2030 anoita because vanhu vazhinji vari kudawo kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka musada kutifadzira vavengi mukuru kuti vavengi vataure kuti vakahwina because kune vamwe vanhu vatiri kutofaitana navo kunze uko vanenge vachitaura bad about zita renyu. Saka kana mukazobuda makunyora izvi manje zvaakuitwa mascreenshot zvichifamba muri kutinyadzisa mukuru tiri kunyara zvakanyanya stereki. So ende kunyara kwedu hakuzi kungonyara kwokuti tiri kusapotai just like ngokusapotai tichikusapotai from the heart kuti tiri kusapotai nekuda kwenyika kwete nekuda kwechii nekuda kwenyika mamiriro akaita upfumi hwenyika ndo watinenge tichikusapoterai. Saka kana mukatidai sezvizvi munenge muchitipinza panyanga dzamushore chaipepo zvekutoti ameno kuti tinozoguma tavasei. So tokumbira semhuri yeZimbabwe vaChamisa dzokai mutaure kuti mamuchida azama kutsanangura kuti chii because vavengi anza vari kutotipa kudhara vari kutipa anza vavengi isusu sevana vari kukufarirai sevana vari kubhilivha mamuri tisu tichiri kutaura zvakanaka about this message but vazhinji vakatobudisa message kuti no mukomana ari kuti 2030 yakanaka but chisingaiti 2050. Saka fungai kuti 2050 30 chiripo here vamwe vanhu toita tofaka. Saka hazvidi kuti unyore zvinhu zvinoita kuti vanhu varwadziwe iwe uri munhu wavanovimba kwaari then wozobuda uchinyora izvozvo. Mukuru munenge makanda zidombo pamwoyo pangu apa zvekutoti I don't know kuti ndinenge ndava kuzoita sei semunhu wandakatemba kwamuri muri kuona. Saka uyai nedudziro kana dudziro yacho ichitambirika tibve taitambira ichiri nguva iripo maoptions akawanda toona zvimwe zvokuita because ningi zvokuita zvipere. Thank you so much.